kuvarume ka kuvarume vanhukadzi mirai muteereri kuvarume ka hakuna theory yamunoshandisa yakaita senge Pythagoras yekuti hey you do this murume anodai no. Varume vatongoriwo zvavo vanhu vatongori confusing kana ivo vasiri confused. Handisuda kudhipisa ipapo because I'm not sure neniwo ndiri murume ndogona kutuka vamwe ndikazvitukawo, asi kuvarume mirai ndikudzai vanhukadzi musazvinetsa. Hakuna munhukadzi anogona kuita anything, nyangwe kudlisa kwamunotiita kuya hazvishande zvezve, hazvishande. Hakuna chaunogona kuita kumurume kuti asahura kana kuti asakuitira manyarajadadara. Izvi zvinongoda kuti mudhile naMwari. Indai kuna Jehovha, ndiye akasika murume. Kune vakadzi vekuti vakabatana zvokuti ivavo kadavatarisa pane umwe akadoneta navo, murume musvinu ari normal, pane rimwe radoneta naye rikamutarisa zvo rododa kutobuda kuenda kubhawa kunotsvaka chimwe chitokwadzima imuchiti kuna vamwe akadzi kuti nyangwe wakamutarisa iwe uri mukadzi unoti havakombana adenda ndiri murume ndaitsvetsva uyu vanhu uri gwevo iwai vanhukadzi. Hakuna mukadzi asinganaki. Zviri umu memurume imi chingozivai tsoro yekuva believisa as long chete vamwe vanhu vanozotaura pano manda hamozoya kulive yangu because ndazotaura zvimwe vamwe mavhidhio yangu anoseculator kusiku, but no vanhukadzi don't try musazvinetsa. Hakuna chinhu chimwe chamungangogona kuita kugwadama kuna Jehovha munhu ndimi akasika zimuniri. Mwari baba ndimi akasika munhu nekuti akawana mukobvu anoda mutete, akawana mutete anoda, akawana ari pakati nepakati anoda izvezvi. So kungoti havabvumidzwi dei vaidonzi veyai timbochinjana nemurume wepanext door timbotora wangu womutorewa iye anenge asingadi kuti wakatogwa si kanzi moda mbowere uzombotest driver kwedu vanobvuma chavanenge vasingadi kudligwa kwavo chete. Muchechi imomo yarimwe rechido chiva mukadzi womwe munhu iye ane wakakanaka wokuti nyangwe nemuwo muchechi vemviti mufesi akachuza. Saka izvi zvinhu zvika vanhukadzi regai kuita BP muchida kufadza gender iyo yandataura itoriwo confused pachayo kana iyo iri confusing. That's all I have to tell you. Varume munhu unonzi murume kana padopinda ivo vandareva kumusoro vekumatenga Jehovha vari vapinda maari vakatanga kuita operation yavo, ndopaunoona murume achidzikama. Pasina zvaJesu izvi. Kana kuti ndiwangu ndega regai zvenyu. Vamwe kudongoshaya zvavo mari. Ukadoriona dzimwe nguva riri Facebook ihomwe ndio iri kurikontrola zviuriso zviri kushayikwa. Handisi kuti vese vanohura, asi ndataura ngati vasingahuri ndevaya vanenge vapindwa naJehovha. Saka basa rako semukadzi taura naJehovha vapinde mubenzi rako iro.